muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamwe messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sokudai so: hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Zita rangu muchanditi Messi, not my real name. Baba vangu was one amongst the few controversial people avo vakajoina opposition. Baba vangu vakatanga kuita meetings pamba pedu ku Waterfalls. Baba vangu vainge vaine chigaro mupost office, saka ivo nevamwe vakatanga kuronga panhau dzekuti Zim yainge ichifanira kuti inge ichizoiswa pasi pezvirango kuitira kuti mamwe makambani asakwanisa kuti ange achizowana access to the global market. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakazodestroya economy izvozvo. Baba vaiwanzokuseka pose pavaitaura nyaya iyi, but nekuzokura vainge vava munhu ainge ava kurwadziwa, vava kuona the level of poverty, especially patakazoenda kumanyaradzo mushure mekunge vamwe koko vashaika avo vainge vari amainini vaamainya kubereka baba vedu. Saka patakaenda kuZim ndopa vakatanga kurwadziwa vachiona kuti vanhu vainge vachitambudzika zvisingaiti. Sepatakaenda kumanyaradzo kwaamainini zvainge zvichitonzi vakatofira mumba nenzara. Baba vangu vakatanga kuchema by the time patakazodzoka kuUK, nekuda kwekuti ndivo vamwe vevanhu avo vainge vachitungamirira panhau kuti vaifamba nema-NGO vachienda navo kune mamwe mavillages uko kwainge kuchishungurudzwa vanhu vobva vapenda pictures ekunge ndo zvainge zvichiitika nyika yose. Zvakazokonzeresa zvekare kuti nyika inge ichizopiwa zvirango zvekuti isakwanisa kuzoita mabusinesses on the international market, aya avo avanoti masanction. Baba vangu vakabetserwa nevarungu kupost office kwavainge vachishanda kuti tinge tichizobuda munyika mainge muri mugore ra1999. Takazotokurira kunoku kuUK, kunyangwe residence yangu ndinotonzi ndiri muBritish. Growing up, my father, he was someone that always wanted change munyika. Vainge vachida kuti munge muchiva neutongi hutsva. Vainge very heavily involved into politics, zvinhu zvataitoziva izvozvo, but vainge vari someone ainge ari respectful, soft spoken. Vakatombotanga vari muzanu vakazobuda vainge vasinganwi, vainge vasina munhu wavaitukana naye, vainge vachitofamba vachitoparidza uvhangeri dzimwe nguva pavanenge vasiri kubasa. Asi nguva zhinji baba vangu vaingogara vachingotaura nyaya dzepolitics. Pamba pedu paitosvika vamwe vanhu vane mazita ekuti kana ndikakuudzai munoshamisika. Vazhinji vakazotanga mabato eopposition. Saka pamba pedu paigara pachiuya vanhu usiku, baba vaindifarira. Vaiti kana kuri kunzi vakapedza mameetings avo kuma10, kana vaine something chinenge chiri exciting icho chavanenge vataura nezvacho, vaitondimutsa vobva vatanga kutondiudza kuti nhasi tanga tichitaura nezvakati nezvakati. But sevana taitoudzwa naamai apo panenge pauya vamwe vakuru veopposition vainge vakaita sana tsvangirai kuti musabuda mubedroom, uye zvekare hamufanire kuti munge muchizoita noise. So they would sit in the lounge area for hours vachitaura zvose izvo zvavanenge vachitaura. Baba vangu vaizondiratidza mamap, uye zvekare nepavanenge vakanyora pamapepa, uye zvekare vachitaura nenyaya dzema-NGO, zvinhu zvandainge ndisingatombozivi. Kune majournalist akawanda akauya achitogara pamba pedu, varungu vatema vaiwanzokubva kunyika dzakaita sana Sweden kana kuti America, vaiuya vachigara pamba pedu, maforeign journalist, and vainge vachizoenda navo kumaruzevha kuya kumachonyonyo
but vaendako kuti vange vachizonopa report about hunger, violence nepoverty yainge iri munyika. Saka ndakati ndiine 15 years ndipo apo pandakadaidzwa nababa vainge vava neka office kavo pamba. Pandakapindamo vainge vachitaura nomwe murume wandisina kuziva kuti ainge ari ani, but aita sekunge ainge ari mutori wenhau. Saka vainge vachiti kwaari vachitonongedzera pamap, vainge vaine map iyo yavainge vakaisa patable iri map yeZimbabwe. It was a printed one. Vakange vachiti we must make sure kuti nzvimbo dzakaita sana Manicaland, Mashonaland West dzinofanira kuita sekunge kuri kutoitwa genocide. Ndo zvavakataura vakati these places they must look the West. Uye zvekare maphotos awa we want them in London by Thursday. Vakati ivo murume uyo wavainge vachitaura naye ainge achifanira kuti ange achizofamba achidzidzisa mavillagers kuti vaifanira kuti vange vachizotaura kuti kudii so that nyaya dzacho dzinge dzichizomecha. Uye zvekare Washington was going to be waiting for that report as well that will come from London as well. Saka vaitanga vaendesa, handizivi kuti majournalist here kana kuti vanenge vari maagent, vaenda mumavillages vobva vatanga kutaura nemavillagers vachivaudza kuti kana mukataura zvakati ivo vanhu ivavo vekumaruzevha nekuda kwekusaziva kuti vari kushandisiwa vaingoudzwa kuti taurai kuti tiri kufa nenzara, tinozvidemba zvose izvo zvatakaitiswa zvekuti tinge tichipindira varungu mumaprazi. Kana mukataura izvozvo kuti makarova varungu iko zvino zvimava kuzvidemba, zvinoreva izvo kuti munokwanisa kuzobetserwa nedzimwe nyika. Because kunyangwe ayo land reform yakazoitwa kubva kuma 2000 but kuma 1990s kwainge kwatova nevamwe vanhu vainge vava kutopindira varungu vachivamanikidza kuti vange vachitengesa maprazi avo by force. Zvose izvi baba vangu vainge vatori neinformation, saka vaitoziva kutoti kuvillage kwakati vanhu vakatumwa naComrade Ningi kuti vange vachienda kunovhundutsira varungu kuti vange vachizotengesa prazi. Vaikwanisa kutoisa mabhesi avo zvekuti murungu nemhuri yake anenge asingachakwanisi kubuda muyard make kusvika azoita give up. This was before land reform iya yakazoitwa yekuti vanhu vose vainge vava kungonowira maprazi ose. Ipapo baba zvavaiita vaituma vanhu voenda mumavillages votanga kutaura nevanhu avo vanenge vakashandisiwa, avo vanenge vachitofungidzira kutoti kuri kuuya madhona avo achazouya achizovapa chikafu. Saka vaiti kana vakataura zvavanenge vataura vachibvunzwa nemajournalist kuti saka makazoenda paprazi ripi mukanoita sei, vachitaura zvose zvavanenge vakaudzwa kuti munotaura kuti tinovhundutsira varungu uye zvekare tinorepa vakadzi vavo nevana vavo kana vakaramba kubuda muprazi. Baba vangu was part of a network avo vainge vakanzi vainge vachifanira kuti vange vachizofeeda information iyo yainge ichazoshandiswa so as to justify masanction. Vaigara vachingotaura nyaya yemasanction but ndainge ndisingazivi kuti zvinorevei avo ainge achazoiswa against Zimbabwe. So a lot of teachers, ma-journalists, ma-NGO workers, even ma-pastors, handingavashori because vainge vasingatozvizivi ivo pachezvavo vaitozviona sekunge vari kutogadzirisa nyika. Ende avo vainge vari pamusoro vakaita sana baba vedu, they were promised protection sezvakazoitika ne-fast track visas, money and relocation. Mugore ra1999 ndipo patakazobuda muZimbabwe takangosiya imba yedu yekuWaterfalls mushure mekunge tava kungogara takaona imwe Benz yainge iri yekudharadhara. Aya ma-Mercedes Benz aibuda ma-Nigerian movie yainge iri ye-black, yainge yava kungogara yakapaka padhuze nepagedhi repamba pedu. Saka baba vakangopiwa information kubva kuembassy, handichatauri kuti inyika ipi, kuti tainge tichitofanira kutoti tinge tichibuda munyika. Takabuda muZimbabwe mukoma tisina kana kutombooneka dzimwe hama, tikatongoendeswa kuairport
vanhu vacho handizivi kuti vainge vari vanani vainge vachizivikanwa nababa. Tainge tingori nemasuitcase maviri chete, the whole family. Baba vangu naamai vainge vakazvara vana 6, tainge tiri 6, ndokuuya takadaro tingori nemasuitcase maviri. When we came here Mukoma, UK welcomed us very fast. Tikatombotanga kutogara muhotel. Takagara muhotel kuda kwe about a year, tichinzi tainge tichifanira kuti tinge tichizotanga taita settle down. Ipapo ndaifungidzira kuti ndiyo treatment inongopiwa muZimbabwean wose uyo anenge abuda munyika achitiza. My father then was trained and he got a job, and back home ndipo apo zvinhu pazvakatanga kuoma paya. At first my father vaigara vachingotaura ivo vachiti whenever you would see things that were happening on the news, ndipo apo vanhu pavakatanga kuenda mumaprazi, vachipinda maprazi vachitorera varungu maprazi avo. Saka vainge vachiti what he had done was right. He was trying to remove oppression yaMugabe and people were suffering already. And vachitaura ivo vainge vachiti kana America ikangopindira chete within one day, kana kuri kunzi ZANU inenge yabviswa, ivo vaiwanzo kuti kana Mugabe akangobviswa zvinhu zvose zvinobva zvatonaka, because vainge vakatoudzwa kuti zvinhu zvinonaka. But years passed, nothing improved. Vanhu ndopa vakatanga kuuya kunoku kuUK kuma detention centers. Baba vaitoendako vachinoita gather information, vachibvunza kuti unenge wakatiza chii kubva kuZim, vachingoita sekunge vanongoshandira another NGO kunoku kuUK. So anytime baba vangu patakazodzoka tichibva kumanyaradzo kwagogo, ndopandakaona kuti baba vangu vakazotanga kuita depression. Baba vangu vaitodonhedza misodzi, vaiwanzo kuti kana vakabuda zviya vakadzoka vaikwanisa kungogara vobva vatanga kuchema. Taizoti kana tikavabvunza vaibva vachizotiudza kuti vanenge vaine muZimbabwean uyo wavanenge vaona achisungwa nemapurisa, uye zvekare neimwe nyaya yakamboitika youmwe muZimbabwean uyo akatombobuda mumapepanhau mushure mekunge auya kunoku kuUK kuma early 2000s, ndokubva achizobatwa chibharo even though ainge ari murume akaita HIV. That man akatobuda munewspaper. Saka baba vaigara vachingochema. Pane rimwe zuva ravakazoti kwandiri, mwanangu, ndakatengesa nyika yangu, takatengesa future yevana vedu. He stopped all together. This was around 2007 if I still remember very well. Baba ndopa vakazoregedza izvi zvepolitics because kuno kwainge kutori nema offices. He then became more depressed more than ever. Vainge vasingachadi kana kuita nezvepolitics kana kunzwa nezvadzo. Sometimes at night vaikwanisa kundidaidza. Before I had moved out when I got married, vaigara vachingoti kwandiri, ndakakanganisa, dai Mwari vakandiregerera. Handina kuziva kuti nyika ichasvika pakuoma kudai. Chakanyanya kuvarwadza apo patikaenda kumanyaradzo pavakaudzwa kuti amainini vavo gogo vakafa nekuda kwekuti vana vavo vose vainge vakaenda kuSouth Africa vakafa vachiziya nenzara. Nyaya iyoyo vaiti kana vakatanga kutaura nezvayo vaitanga kuchema. Muna 2017 baba vakabva vachizorwara zvainge zviri very serious. Vakarwara necancer yainge iri very aggressive. Vasati vafa, I still remember, vakatifonera vakati vainge vachida kundiona inini nevana. Tikaendako nemurume wangu, ndakati ndichitaura navo vakabva vati, mwanangu, dai kwanga kuri kunzi painge pasina masanction, Zimbabwe ingadai isina kufa kudai. That was in 2017. Vakati ivo taifungidzira kuti nyika dzimwe dzichabatsira. Handina kunge ndakaziva kuti dzichazotifuratira mushure mekunge dzaita masanction, nekuti vainge vakanzi kana vanhu vakanzwa nzara vachaita uprising, asi vanhu vakati vanzwa nzara vakatanga kutambura vari mune dzimwe nyika. Baba vangu vainge vachirwara zvisingaite panguva iyoyo, but vachigomera kudaro vakatanga kuchema. Mazwi avo
pedzisira vakati, ndiri kuda kufira munyika yangu, ndinoda kuradzikwa padhuze nevabereki vangu, handidi kuti ndinge ndichizofira munomu munyika yevatorwa kuvigwa munomu. 2 weeks later my dad passed away. After my father had passed away, takataura semhuri, asi amai vakaramba kuti baba vange vachizonovigwa kuZim. My dad is buried here in London. Vedare ndo message iyo ngendakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vari kuUK. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi takangobuda tikangosiya imba yedu yekuWaterfalls yakangodaro, hatina watakaoneka, ndokubva tauya kuno kumhiri kwemakungwa. Hanzi baba vaigara vachiita meetings pamba pachiuya vanhu avo vainge vachidiscussa maissues iwawa emasanction. Hanzi baba vavo vaigara vachiti dai kwanga kuri kunzi kwainge kusina kuita masanction, hanzi kana chitupa chemuZimbabwe nepassport zvingadai zvichiri nesimba zvekuti vanhu vaikwanisa kubuda havo munyika but vasingabudi mabudiro avari kuita, iko zvino vachitambudzika futi kwese kwavanenge vaenda. Strange things indeed they do happen in this world. Ichokwadi here chiri kutaurwa apa kuti mamwe makambani haakwanisi kuti ange achikompitawo on the market international because kunenge kuine zvirango izvozvo hanzi masanction. You can tell me what you think mucomment section. Hanzi vakafa vaine depression. You can just imagine kuti pese paunenge wangoona munhu achitambura ari wekuZimbabwe apa iwewe you were part of the people that were doing all of these meetings. Hanzi kutanga kuma 1990s hanzi ndo pakatanga kuitwa meetings iwawo ekuti panofanira kuitwa masanction. How will you feel uchiona vanhu vava kutambudzika? Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yandiinayo kujigisa kwandakaita murume ainge ari murume webest friend yangu akazova murume wangu. Ndini uyo ndainge ndava nemakore ndichingofamba ndichitsvaka munhu anokwanisa kundibetsera because ndaingopindawo mumujolo ndisingakwanisi kuwana murume. Sezvisinei ndakazoendawo kugungano iro rakaitirwa muPretoria ndikabva kuDurban. Ndiri muPretoria kudaro pane vamwe madzibaba vakandidaidza nevamwe madzimai vakandidaidza takatomira pasaidi vakatanga kutaura neni vakabva vati madzimai tiri kuona kuti pamuri pane mhepo iripo inoda kuti inge ichizotanga yadzingwa kuti mukwanise kuzoroorwa. Saka vakabva vachizoti kwandiri vainge vaona zvekare kuti ndainge ndiine best friend yangu uyo wandainge ndichiwirirana naye, uyo ainge aine murume waainge achigara naye. Vakati within 1 year murume iyeye anenge ava nemari. Ndakavabvunza kuti zvese izvozvo muri kundiudzirei? Vakanditi vainge vachida kundibatsira kuti ange achizova murume wangu. Ndikati zvingaita here zvinhu zvakadaro? Vakati tikakubatsira tinenge tichida kuti iwewe unge uchizokwanisa kutibatsirawo utipe mari, nekuti uchazova munhu wekuti unenge uine mari yakawandisa. Vanhu vazhinji vanenge vachitorarama kubva pauri. Saka ndakangobvumawo ndikati vanhu ava vari very weird, zvinhu zvavari kutaura izvi handizvinzwisisi. Saka vakabva vachizondiudza kuti kana ndadzokera kuDurban ndaifanira kuzongoramba ndichitaura navo pamafoni, taitaura pamaWhatsApp. Saka vakazoti pandainge ndava kumazuva angu vakanditi unofanira kuti unge uchimupa chikafu kuitira kuti munamato unge uchizoshanda. Vakandiudza kuti ndaifanira kutsvaka zvekuti ndinoisa muchikafu make but zvakasangana neropa rangu rekumazuva angu. Zvandakazoita mukoma ndakatenga jam then ndokubva ndachizogadzira sandwich, ndikabva ndachizotora ropa rekumazuva angu ndikabva ndatora maslices angu 4 echingwa ndikazora jam pachingwa ndikazora zvekare neropa rekumazuva angu ndikati nemajarini ndikati necheese nelettuce ndikamugadzirira sandwich. Handina kuudza friend yangu kuti ndo zvandainge
ndaita izvi ndainge ndava kuwirirana nemurume wake at that time ndokubva ndachizoenda kubasa kwake ndikanomupa chikafu. Somehow akachikamuchira ndokubva adya. Kubva ipapo tikatotanga kutofambidzana. Friend yangu akangoramwa musha kwava kutoti ndava kuda kudzokera kuZim, then ndokubva ndatoita move in nemurume wake. Ndokutororwa kwandakaitwa mukoma ndikazochata naye tatova nevana. Ndiyo confession yangu. Muprofita nemukadzi iyeye ndakazovapa 40,000 iyo yandakavapa after ndabva mukuchata. Vainge vatoripo pamuchato wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Hanzi ndakatora chingwa hanzi majarini vakatora zvikari nejemu. Hanzi ndakatora ropa rekumazuva kwakutogadzira sandwich ndikapa munhu. Pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya mucomment section.